Yangova nero munyika yese yeZimbabwe. Kwese panguva ino vanhu vazonyatso kuunderstanda kuti why is it advocate vanga vakanyarara all this long. Panapa Nelson Chamisa abuda zvinhu zvashamisa vanhu achiuya panapa tichiona kuti all over the world vanhu kwese kwavari kudiaspora kuUK people they are saying Advocate Nelson Chamisa ndiye the people's president. Sanda pana mashoko anobuda panapa nyorwa vanhu vachiafema kuti aiwa Nelson Chamisa ndiye munhu achapinza vanhu mukena anodiwa subscribe like what on the bell icon. Timina panapa pahendo aiwa yavakomana vana maplanga anobuda achiposta Advocate Nelson Chamisa muri kuona vabuda nyora chiti President Nelson Chamisa receives more support from the people after hired criminals tried to dent his image. You can steal the votes, steal the party, but you cannot steal the character and the people. Freedom is coming tomorrow. Feel it. It's here. Thomas Kwanobuda toko panapa zvinzi aiwa yes mukwasa kuwa mavotes mukwasa kana kutumira vanhu kuti vadestroy but panguva ine vari kutaura masviko achiti aiwa you cannot steal the character hamungakwanisi kubvisa aiwa that belief ine vanhu kuti advocate ndo vedu ndo vatichavhotera ndo vachatitungamirira. Tinoona vanhu vachiafema panapa vachipindwa vachiti ndo chokwadi. Vamwe vanobuda vachiti well said mom. Vamwe vanobuda vanyorawo achiti hired guns will be silenced soon. Mashoko atikuona kuti panapa aiwa vanhu vari kufarira Advocate Nelson Chamisa vachivati aiwa ndo the people's president. Mashoko atikuona panguva ino nezvo zviri kuitika munyika each and every day munhu ari kungoteerera paredhiyo ari kungoteerera pamasocial media handles achida kunzwa kuti zvii zvava kuitika nhasi kwabuda chakaita sei. Mashoko atiri kuona panguva ino nyika pari kunzi panguva ino haisati kambopinda muthis political turmoil kubva aiwa tichiwana rusununguko zviri kuchoshamisa vanhu. Ngoti dzemafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu dzemafunguro enyu. Subscribe or like, not on the bell icon.